Unofira mahara. Zimbabwe is not a banana republic. Ndisati mashoko kubuda panguva ino, maintimidations nemathreats ari kubuda panguva ino ahead of the 31st planned July protests. Ndisati mashoko kubuda panguva ino, panguva ino kuchirekodwa kuti there is already one death. Kuchionekwa kunzi there is a guy anokwanzi was aged 41, was attacked, brutally attacked, kuzosvika pakuzorasikirwa neupenyu hwake nekuda kwekusapota these anti-CAB 3 protest. Don't subscribe or like on the bell icon. Timurabva yendo yaRison Risina Modzi anoposta this picture ramuri kuona remapolice officers pamwe chete masoja vachikwezva maprotesters. Anobva aisa epost yakanyorwa achinzi, "There will be no protest or shutdown in Zimbabwe on the 31st of July." Ndo mashoko ari kuuya achinyora panguva ino, achishow mapictures anothreatena maprotesters kuti, "Aiwa vakomana, regerai zvamuri kuda kuita izvi nokuda kwekuti munokwara." At the same time yatiri kuona these ZANU PF supporters vachithreatena maprotesters, tiri kuona kuti another activist, tiri kuona anoposta these banners amuri kuona anobuda kanyorwa achinzi, "ED must resign, 31 July shutdown." Anoposta this picture yemunhu anonzi Sylvester Ncube achinzi he will lead the march from Filabusi. Anobuda nyora achiti, "Hands off Bhekimpilo Mbedzi, Mnangagwa must fall, no to CAB 3. I'm the voice of the voiceless." Ndo madevelopments ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi hazvina kumira zvakanaka panguva ino. Kuchionekwa kunzi even the government, even its ruling party ZANU PF, iri kuuya ichiurga macitizens kuti, "Vakomana, do it at your own risk. Mungada kuprotesta, you face the consequences, but now tikukuudza kuti hakuna shutdown and hakuna maprotest. Mabusinesses must operate sezvaanosingoita mazuva ose." Ndo madevelopments aripo mhuri yeZimbabwe, but panguva ino hamene kuti zvichange zvakamira sei. The 31st of July we will tell. Pinai comment section medu, dzafungura enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, on the bell icon.